Eu. Pois vai. Ah, tô fora. Deixa eu ver, mas isso é cura. Na lady. Oh, wakati kwa mwana. Opara. Na baby. Kumba. Umwana ukwani ndakanga manje azilimi. Ukuziva? Wani kuzivi. Kwakanaka? Alright. Kaiji. Ndadzingwa kumba. Wadzingwa? Ndasintende kune munhu wakanonoka naye nezuro kuvhani. Taura zvinhu zvako zvakazara. Wadzingwa vanhu kutaurisa tiwa handisi kunyatsokuwa zvakanaka. Ndadzingwa kunoko. Nezuro ndakanonoka nemwana wenyu kuvhani saka ndazidzoka uende ikoko. Abayo kunonoya kuzoitei? Ndokuvhale kuno. Tondogara nemwana wenyu. Nemakore mangani leo? Ndova 2003. Mwana waunovinga pano anoziva kuti mwana wechikoro. Imi makanonoka maitei? Ati atiri kuvhale. Maiva kuvhale? Mwana waunovinga anoziva kuti mwana wechikoro. Saka iwo ukadoti ndosenga bhedhi rangu ndoita saka wauya kuodii panapa? Ndauya kuzogara. Ndingachimuroora chana chitokotoko chakadai. Ndingachimuroora mwana wa 2003. Unoziva kuti ndiri kucivil servant. Ndakambokuudza mwana wangu kuti ndiri kucivil servant. Mari yangu haindokwani ndoshandira maserevhita pano pamba. Mwana wangu ndo 2001. Iwe 2003. Mondizvarira chana chitokotoko cha 2023 kana kuti haneno. Ndoshandira maserevhita zvepanapa ini. Iwe uda serevhita, mwana wangu uda serevhita. Muzukuru anenge achida serevhita. Aiwa, tora bhegi rako udzokere. Handiti kutiza basa kumba ikoko. Tora bhegi rako udzokere kwawabva. Ndokudii pano ini mwana mudoko akadai. Kudzoka hazvichaiti nani. Hazvichaiti kudzokera kumba? Uda kugara pano? Rakadero ndouya. Moyo wako ona ndiri kutya. Tora bhegi rako udzokere kumba kwenyu. Izvezvi handidi zvokutaura newe. Uri kudzokera bhegi udzokere kwawabva. Asvika ndikarohwa. Unosadza chaunoda usva. Kudzokera warohwa kana kudzokera usina urohwa. Kana ndakatokutana panapa uri mwana wangu. Uri kuzviwa? Uri chana changu handingambokuti muroora mwana mudiki akadero. Kana ndokubata ndokurova izvezvi udzokera kwawabva. Ndidzoke. Uda kuti ndinoshanda maserevhita panopamba ini saka chitokotoko 2003 unoindepi unoenda kunowanikwa kupi unoziva musha iwe. Ufunga kuti kuwanikwa idambi handisi. Kutiza kunoenda kugadheni kumba kwokutiza kubika nekudii. Painoenda kunowanikwa. Unowanikwa unoziva zvokuwanikwa iwe. Nai ndakundisvitsa pamiedzo. Mune rakatanga ndiri pama10 days unoda kundisvitsa pamiedzo mukuru yakadero. Unowanikwa mwana 2003 kuya kuodha maserevhita nemaconflex panapa. Ini ndoshandira serevhita ini. Munhu wa civil servant.